Azvipere mushe majara-jarusa anozikanwa kuti he is a popular critic weZvigananda faction panguva ino oya achitaura pamusoro pe-showdown yakaplaniwa neZvigananda kuchionekwa kunzi at the moment iri kuonekwa kunzi ZANU-PF iri kurova the most critical move panguva ino yamuri kuona iri kuitiwa iyi yekuamenda the constitution inonyatsozikanwa kuti ine resistance yakawanda panguva ine kunzi now they are emptying majails kuti vakwanise kuaccommodata all the dissenters vangada kuita uprising kana protest kuda kuenda against their plans. Don't subscribe or like on the bell icon. Majara just samdanyira chiti the Mafiti dynasty and its cabal have put any contingency plan in place in review of a possible popular uprising. Recently, Fulton Mangwanya is advised emptying the prisons to create places for us. Well, let us not be deterred by anambwa. Ngati noazadzei majeri acho tione zvichibuda. Ndo mashoko ari kubuda panguva ine anozobuda pachena achionekwa kunzi ZANU-PF inyatsoziva kuti what they are doing hazvidikanwi nevanhu. Vanoda kuti zvinoonekwa kunzi Zvigananda vanhu vari ruthless, vanhu some of them vari kuonekwa kunzi who are taking part. They didn't even took part in the liberation war. They do not know the struggles yakaitiwa nevakatisiya nemaheroes kana nemawar veterans panguva ine kuti nyika yeZimbabwe ikwanise kuva nerusununguko rwatinaro kana rwatiri kufaitira for. Mashoko ari kubuda panguva ine muri Zimbabwe ari kuonekwa kunzi nyika yese yakabata shaya iri kunyatsa kuonekwa kunzi zvinhu kwazvakuenda hakuchatolareteki. Pinangomene section medu mbudza mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemadevelopments awa. Pinangomene section medu mbudza mafungiro enyu, so unsubscribe or like pamwe chete on the bell icon.